Hello Zimbabwe, tadzoka zvakare pamberi penyu. Tiri kuramba tichingotandara nekuti takati isusu ndava munguva yaShe kubva gore ra2001. Saka nguva yaShe inoda kuti tirambe tichirangaridzana zvatinofanira kunga tichiziva. Saka nhasi ndoda kubata dare kutishanyira, dare riri kuramba richiita senge riri kuisa confusion muvanhu. Pari kunzi naMurambwi nevanoziva zvakaita gwara remusangano vari kuti iwo Murambwi 2030 anenge achiko. Saka ndiwo nhau inofanira kuti izikanwe kuti anenge achiko saani, because term yake yeLeadership inenge yapera muPresidium. Takataura tichiti after the Presidium tinobva taenda mudare revatongi. Presidium is the highest port of call in political leadership. After the Presidium tinobva tapinda mudare rema-rulers. Ma-rulers edu tinenge tichitaura zvema-triumvirates. Saka nhau yedu zvino taakuda kubata the Patriotic Priesthood Chronicles of Muno Mutapa Triumvirates. Saka yes, triumvirates are born out of Priesthood Tripartite Forum, constituted around Dzivaguru Lemba, Dzivaguru Murenga, and Dzivaguru Pyramidic Priesthood of the Adamic Pan-African Tabernacle, with the Pyramid of Giza as the sacred altar of Jehovah, where it all started, with Zion and Great Zimbabwe as pyramidic turning points towards rapture and parousia, preceding millennial rule, with Jesus presiding over humanity from the throne of David. Dzivaguru and Murenga as Enoch and Jehovah deployed Adamic priesthood generals in Canaan, fighting the Nephilim there. After deployment of the Abrahamic priesthood generals in Canaan, Afro-Asiatic Jihad again deployed another contingent or detachment of the Dzivaguru priesthood in our Afro-Asiatic Chimurenga, codenamed Chimurenga after Chihera and Murenga, with Chihera as Murenga incarnate, fighting for the sacred orphanages called Masvingo against British Congress. After the liberation struggle, restorations began in earnest. First, it was all about integrating two political cotyledons, Zipra and Zanla, to their political stem, with each given a third of mandate out of our Chimurenga 3/3 mandate, then a third of mandate ZANU-PF, a third of mandate PF ZAPU, final third given to our Shekinah motherhood dynamics. Then today I present to you the restored Muno Mutapa triumvirates, responsible of securing Sanhedrin orphanages we call Masvingo. Each triumvirate comes with his tripartite forum attached to him. We start with the Patriotic Muno Mutapa in Murambwi.
His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa. To him was deployed Major Prophet Enoch in Professor Majinesta Mukuta Baba Wimbo. A Levitical Major General was deployed in Baba Micho Changa Murenga. Then Bio-Cardinal Chief Priest Jeremiah Makombe. After our patriotic Munomutapa Murambwi, we come to the tribe of Munomutapa Gamba Negomo Mapunza Gutu is the revival with the New Testament high priest in Muchabaya Momberume, popularly known as Johani Marange. Then the Levitical priest from the state of Manyani, Johani Masowe state of Manyani, after the drafting of social contract which was given to Munomutapa Morambwi with the 7 signatories from Nyenye Zinomwe. Our Levitical priest as Changamire Chingoma would then sabbath with our tribal Munomutapa Negomo Gamba Mapunza Gutu at Jehovah's altar in Bocha Marange. Then our third and final Munomutapa is Christian, the Aaronic Munomutapa Neshangwe. Deployed to him is Apostolic Archbishop, Bio-Cardinal Apostle of Africa, Baba Paulo Mwaja. Then General Mukwati in securing the Golden Altar Chiwenga is Vice President Dr. Constantino Guve Chiwenga. Then we have got a Christian deployee in Bishop Ginazio, whose mandate is transferred from Marange to Njanja. In Ignition Chief Mutengwa, as already alluded to in some other narratives we have since been preaching. Ndo mamirira akaita nhau yedu kune vasinganzwe chirungu taane dara ra Munomutapa zvinongorewa kuti triumvirate. Ndo panoperera nyaya dzedu dzese. Chaivavarirwa nechimurenga tachiwana, taane dendemaro redu. Hakuna rushanga rusina dendemaro, zvoreva kuti hakuna state isina atonement chamber. Kureva kuti atonement chamber yedu inobva ya decentralized into provincial atonement chamber circuits for each provincial deity. Then nemhaka yakuti nyika yedu yakapingwa nemhandara, each atonement chamber inenge ine atonement chamber incumbent. The principal atonement chamber Banana Tete atonement chamber inonzi Manzou ari goddess of our Bantu DNA. Then tina Zivagwe, our principal Ashekaina bride of state, anengare mudende maro Zivagwe goddess of virgins. Ndobva taenda kunhau dzemari, mari dzedu dzinokumbirwa kudende maro redu rinenge rina Gambiza ndiye anenge ari goddess of matrimonial kana kuti Christian prosperity. Saka zvinonge zvichingoenda zvakadaro zvichienda zvakadaro. Vanana dendemaro Chikanga, dendemaro Mutwakazi, tichienda zakadaro. Tine mabasa edu atinezenge taakuita, tichienda tichipinda mudendemaro, tosutsirwa anenge achizotiudza zvekuita depending nesituation arising. Saka mabasa ese anenge akucontrolwa nematriumvirates. Matriumvirates is the core of our Sanhedrin. Dari reSanhedrin rinenge richichengera our sacred orphanum inonzi Masvingo, kuitira kuti nyangadzi paichazenge ichiuya kana kutumira nhume irege kupinda panzvimbo yedu tsvene. Nzvimbo yedu tsvene ndo panochengeterwa mitumbi mitatu yatakachingura ichibva kuchikuva chaJehovha Mahwema Simike eIjipita, mushure mekunga nyangadzi yamira panzvimbo tsvene paMahwema Simike iyayo. Saka nhau yedu tine nhoroondo yataka uploada from Mahwema Simike eZioni
kusvika kumawe masimike eHonde Valley pachikuva chaGabriel. Chikuva chaGabriel chibva ipapo toenda kuchikuva chaJehovha Bochamarange, toenda kuchikuva chaKristo Njanja. Nhau dzese idzodzo dzinenge dzakucoordinatwa taakuita inonzi liberal politics, kwete politics dziriko panguva ino. Muliberal politics munenge muinewo mabandiko recardinal politics, kureva kuti tinenge taakurumura government from the leadership by presidium to the leadership by premiership for national devolution. Ndiyo inobva yatipa national development, kureva kuti nhau dzese idzi panguva ino chimboteramai kusvika Murambwe apedza basa rekuita atone for the statesmen weChimurenga. General Sivanda ainvite kwawo for the atonement for magenerals edu. Kutanga magenerals Lobengura akauraya awa Metatron Enoch Mhindu Dzapasi Chaminuka. Totanga kuchenera ropa nekurongedza ropa rema Metatrons edu. Metatron Eria pana Kagui, Metatron Enoch pana Mhindu Dzapasi. Tobva tazoti murenga wedu aisutswa pana Mbuya Nehanda. Ndo mhaka Mbuya Nehanda akatorwa musoro wake waifungidzira kuti ndiwe murenga wacho. Saka nhau dzese idzodzo dzinenge dzakuenzaniswa vanenge vachicoordinata vari vatongi. Inenge isisiri leadership by presidium, inenge ya rulership by triumvirates munyika yedu yeZimbabwe. Ndatenda Zion.